Ndine shungu yokuti zvaaramba uyu ka ndiri kukumbirawo kuti dei ndaonawo muporofita muporofita zvinhu izvi kuti tirege kuitirana nharo. Kana zviri zvangu zvinonzwika nomunhu wese. Imi makaona zvichiita sei sekuru zvidhoma izvi? Zvidhoma kutofamba ava vanodherezerawo riri kumba ku zvichitoya zvichirova dherezeri wachipinda mukitchen. Ini ndakamira po padhoro pa pabedroom ndakati ah ndanga ndichida kurasa mvura pasaidi ya ende ndanga ndisina kupfeka mwedzi wakadai awo wari kupinda nditoona waka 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 awo ndati inga mbadzimai vangu kwa wari kuenda chaiwo chaiwo nomujivha wayo izvozvo uri kumba wari kupinda. Zvino inini kuda kuti ndichipinda mumba ah, wabuda manje uku kukicheni wari kuuya kuno inini ndiriku ndachida kupfeka trouse haina kuzoripfeka ndikati niko iwe chauri kupinda nacho ichi ndicho chii ichochi zvanzi ah uri kundibvunza ndimika vanhu varume munoziva zvokuita ndakati ini munoziva zvokuita seiko izvi zviri zvako unazvo ndikutokubvunza kuti chii ichi Kubva wapinda mumba kusvika apindira futi mumagumbezi mbuye nzere kumutaudza haangandidairi izvozvo inini ndiri kutosheka kuti manje dei ndapinda mukicheni muye zvidhoma kazviye. Nhai gogo, Zviri kutaurwa muri kuzvinzwa? Kuzvinzwa. Eh, saka muri kuti kudii nayo? Toda zvinhu zvakananga, hatidi zvokuti tiswere chitenderera panhau diki, hapana pwere panapa, vese vanhu vakura. Eh, muri kuti kudii? Ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rava rimwe zuva. Sezvamunoziva imi, mazuva edu mazhinji ndeyekuchema, mazuva edu mazhinji ndeyesori sori. Ah, pari zvino tiri nzvimbo yeChimhanda kwa Ishe Makuni. E, ndofunga maona nhau dzakawanda dzatiri kukupai tiri pa tiri munharaunda inoyi, asi nhau dzatiri kuwana mhuri yeZimbabwe hadzinakidze zvachose. Nhasi uno ndofunga muri kuona vanhu vakaungana e, paradzikwa mwanakomana ane makore anokwana kuita 46 46 47 years e, akati achiburuka mubhazi ndokubva angoita kunenge kunonzi kurohwa nemagetsi, akatobva aoneka kuti wakomana, handifunge kuti tichaonana. E, ndakachida kungoona vabereki vangu ndionekane navo. Ndiyo nhau yatinoda kukupai muzuva ranhasi. Vazhinji vanotaura kuti uroyi hahuko, uyezve kana hurumende yedu inotaura kuti uroyi hahuko, asi vanhu vari kupera nehuroyi e, in, in courts zvekuti dai zvaigona. E, tichikwanisa kutaura noka vanoita zvematongerwo enyika tambovaratidzaka kuti honai izvi chii ichi honai izvi chii ichi naizvozvo taigona kusangana pakati tikazotaura toti hedu ngatibvisei shoko rekuti huroyi totsvaga rimwe shoko rekuti vanokwanisa kubvuma kuti zviriko munotondera zvakare munzvimbo ino yatiri e, uchingoti fambei ndofunga makilomita haakwane kuita 10 15 ndiko kuya kwemabonga aitaura kitsi dzichitaura zviriko here izvi chii nhai vanotungamira nyika rangu zita ndinonzi andrew neshamba senguva dzese mhuri yezimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kudrumas media drumas media taking you to another level today tine sad level Don't forget to subscribe to Drumas Media. And remember, Drumas Media taking you to another level. Ndinoitwa Shungudzai Guvheya. Ndiro zita repachitupa asi vazhinji vanondiziva nekuti Dickson Guvheya. Ndakasanganidzana nechiitiko kuna Hazvinei Mirishoni nguva dzekumanheru half past 8 shuwa pakadarika bhazi ndichiri pachinhambo cheparefu zvishoma bhazi rakamira pabhasi stop rakadzikisa Hazvinei Mirishoni Panguva handina kukwanisa kuziva hangu kuti ndiye akadzika semunhu andiri parefu. Asi ndichifamba kuenda kwanga ari adzika pabhazi ndakakwanisa kutanga kuona light pabhasi stop. Munhu anga akabata foni yake anzwa kufamba kanda ndichiita neroad ndichibva kumatakshop ndichidzika kuenda kumba. Saka semunhu anga achida rubatsiro airidza mheterwa achiridza mheterwa kudaro munhu anga achida rubatsiro munhu anga akatorara pasi handina kukwanisa kuziva hangu panguva kuti ndochitori chiitiko chiri paari nekufamba ndapadhuze ndopaakaramba akandilaita nefoni yake Ndakatoti ko indawa kumana kuramba takabvenekana zvekudaro. Akati ah shamwari ndikukumbirawo rubatsiro. Ndopandakabvisawo yangu foni ini. Ndobva ndamubveneka. Ndikutoona shuwa munhu wekuziva ano anonzi baba Arnold. Ndakasvika padhuze ndakati ko nhari chii chaitika? Akati ndapedza kudzikisa zvinhu zvangu panapa. Tambira saga rangu pamusoro pebhazi apa. Ndobva ndangonzwa dzungu ndobva ndadonhera ipo panapa. Saka ndototadza kuziva kuti ko chii chaitika. Mushure mezvozvo akanditi ndisimudzewo. Ndobva ndamusumudza ndichimubata ndobva ndamuhenga ndakadai so. Ndamuisa apo pangu apa. Ndopaakatanga kutochema achiti ah, ndosaka manager wangu vanga vachindirambidza kuenda kumba ndozvanga vachindirambidzira here kuti ndisasanganidzira neizvozvi zvadaro akataura muromo wepiri ndowokuti chindidaidzirawo baba wangu naamai wangu ndingowaonawo kwekupedzisira handichazowaona futi ndichimunyaradza nekuda kwekuti pamwe dzimwe nguva kuda munhu angorwadzikana ndichiti kuda hazvichaita akaramba achichema mukomana achinditi ndisumudzewo rwoko rangu rokusaidhuku negumbo iri nekuda kwekuti nandiri ndega uku ndakamubata kuti ndikwanise kumutwasanudza rwoko nditwasanudze gumbo handaizvikwanisa ndopandakadaidzawo panext door akauya mumwe wangu akati ko chii chaitika akati ndangodonha panapa handisi kuziva kuti chii asi akumana hatichaonana futi upenyu hwangu hwaparara handitika shuwa takatraya nepatinogona pese kuti tigone isusu kuti tiedze kudai so patakazoona isusu kuti a ah, mwangu ka izvi tikufungidzwa kuti tiri vaviri tinogona kuzvikwanisa ka hatichatozvigoni izvi tidaidze futi wamwe asi tiri pakati pekufunga zvataifunga izvi airamba achingodzokeredza mashoko mamwe chete iwayo kuti inini upenyu hwangu hwaparara ndikasikire kundidaidzawo baba wangu naamai wangu ndiwaonewo maneja wangu aindirambidza kuenda kumba shuwa ndozvavaindirambidzira here izvi ko ndatadzeiko kuti ndiendewo kumba ndinoona baba naamai Shuwa mazwi iyayo ndo yaaingoramba achidzokeredza kutsanangura iwayo kusvika vamwe woruzhinji vazotowanda. Tiri pakati pekuti tatuma munhu auya kuno kuzodaidza vehukama kuno. Ndakamubata apa ari apo pangu apa. Takanga taakuchiita tichimudaidza zita rake hazvi hazvi takamuhenga kudai akapedzisira asisakwanisi kuburitsa mashoko akuita ekutsenga tsenga achitsenga tsenga kudzamara azongoti zii kubva akotsira akadai abva atanga kubuda rutwe chero pese patata kumboedza kungomudaidza daidza haasakwanisi kudaira shuwa vamwe vese vakazouya tazotomugadzika apo panga paita zvekuzendamira apa haachakwanisi kutaura kana zvimwe zvese shuwa muchidimbu ndo mashoko akaitika iyaya maonero andakamuita inini ya ini ndoitwawo Michael Chikuma mukomana wati kuda kutaura nenhoroondo yake hazvinei mirishoni uyu mwana wangu ndini wokupedzisira muimba yababa wake Nhoroondo yokurwara kwemwana wangu handina kunge ndakainzwa endeni kana pandikataurawo nemuroora pafoni tamuzivisa kuti ndozvaitika kuno kumurume akatotaurawo muroora akati aiwa kuno kuwanga vagara vakangosimba hawana kana kumbonge vachirwara chatakangoziva chete ndechokuti pandakaudzwa namukoma waudzwa kuti mwana adzika pabhazi atodonha Vakapinda vachindinokerawo door kuti munin'ina ndonyaya iriko uku. Takazoteverana mumashure tichisvika panga ari pastation. Ndakatoona kutoti muvengi anga atotitangira nechekare. Nokuda kwokuziva kuti inini ndakafirwa nevanhu vakawanda mumaoko angu, ndakatya kuzvitaura pajekerere kuti tatangirwa nomuvengi. Mwana wangu pandikasvika inini ndikatoona kutoti yanga yanguva yokupedzisira anga akutodhonza mweya. Tasvika paya tikaedza kuti tiwane rubatsiro rwataibatsira narwo vanoita zvekunamata vakambonamata namata tikazoisa munhu pamotobheki kuenda naye kukiriniki e, akatakurwa akaenda kuchipatara ikoko patakazosvika kuchipatara ah, status yake yanga ari yanga iri ngori imwe chete iyoyo asi Taifungidzira kuti tichabatsirwa nechipatara kusvikira zvinhu zvaita zvakanaka, kusvikira manesi atiudza kuti tsvagai mota mutakure munhu muende naye kuchipatara chihombe. Takamhanya mhanya kutsvaga motikari yokuti titakure munhu. Zvinongoitawo Satani Hapana kana motikari ikawanika muwadhi medu muno mune motikari zhinji dzinombotibatsira asi hapana kana motikari yanga iri panzvimbo. Dzimwe dzacho dzainzi dzakapera dhiziri dzimwe dzakafa kusvikira munhu azorora. Saka chiitiko ichochi chiri kutorwadza nokuda kwokuti kungonzi munhu adonha kuita semunhu abatwa nemagetsi. Nhasi uno tocherechedza zvakare zvichidaro. Zvinorwadza kana kutsanangura kwacho kunotadza kunyatsotsanangurika nokuda kwekuti hazvina kuitika pana iye pamazuva iwaya. Vanhu takaungana pano tikamuunganira kumuchema. Pane mumwe mukomana izvozvi nhasi kutaura kwandikuita kuno atori kuChimhanda Hospital. Akadambura nepanzvimbo iyoyo futi bva angaita sekunge arohwawo nemagetsi bva atongodonha bva anyarara. Asi Akazokasikirwawo vamwe vakamhanya padhuze kunotsvaga vaporofita vakamubatsira akatanga kutaurawo zvishoma akazotorwa nemotikari dzanga dzauya nevanhu panhamo pano vakamhanyiswa kuchipatara akasvikawo kunobaiwa majikiseni akaiswa madrip asi kutaura kwatikuita panguva ino zvinenge zvikutaurika kuti zvaanani kutaura akutaura kufamba kwanga achiita akukwanisawo kunyatsoti fambei asi ichikunzi chasarira chete isimba mukati menyama dzake saka tikuona kuti e, nzvimbo yedu iyi iri kuitika chiituko ichi handisi kunyatsonzwisisa asi maonero yangu inzvimbo isina kumira zvakanaka yava kuda kuti ndiri kutenda kwazvo kuna sabhuku wedu waenda kunotisvitsira kuna ishe wedu ichi chaa chichemo chandakutotaurawo inini semhuri yokwaakasumba kuna chief ndichivakumbira kuti mambo titsvagirewo vanokwanisa kubatsira munzvimbo yedu ino kuti muchenurwe nokuda kwokuti tinopera ende zvazviri kuita zvazviri kunetsera wechidiki wacho ndisu tiri kutodonhedzwa ende ndisu tiri kutorohwa dei kana kuri kuti yane madhara ari kuita izvozvo dei vanga vari ivo vari kudonha zviri nani asi vari kupedza wechidiki mangwana munozochemwa nani apo wechidiki wacho ndoo nyika ndo watungamiriri wamangwana. Izvozvo zvinotirwadza. Ndinokutendai ndini ndikutaura ndakamirira mhuri yokwaakasumba. E, anga achiita basa rei mushakabvu? Mushakabvu aishanda kukambani yemasimendi kukambani kwanyati. Oho, muHarare. KuHarare, eh. Pane nhau yamataura kuti ndakatya hangu kutaurira vanhu vakawanda vakafira pandiri munorevei? Kana ndichitaura kudaro zvinoreva kuti ndakaona kuzorora kana kuti kuenda kana kuti kuparara kwevanhu kufa kuye kuye ndichiona mumaziso angu. Ndokutsanangura kwandaita ndosaka ndikuti ndaa ndatoziva kuti mwana wangu handichakwanisa kutaura naye zvachose ndosaka ndadaro. Aha. Mataura zvakare kuti eh, ndakaona kuti muvengi atitangira, tatangirwa. Munorevei zvakare? Kana ndichitsanangura kuti ndikaona kuti muvengi atitangira, condition yanga ine mwana kana kuti mafemero anga akuita akatondiudza kuti mwana wangu akudhonza mweya kuratidza kuti akunozorora ndosaka ndatsanangura kuti tanga tatotangirwa nemuvengi. E, nekuti pamatauriro amaita ari kuratidza kuti harusi rufu rwaMwari ndizvo zvinotsanangurika kudaro. Chii chanyanya kukupai mufungo wokuti ah, runogona kunge rusiri rufu rwaMwari nekuda kwekuti vanhu vanogona kungorwara kana neshuga munhu anodonha achibva atongoti zii Chii chazokupai mufungo wekuti harusi rufu rwaMwari? Chandipa mufungo wekuti harusi rufu rwaMwari ndorwokuti madonhero andakanzwa kuti adonha tichibva tangoona condition yake yamira saizvozvo muupenyu hwake pakurarama kubva achikura ndo munhu andinosiira mumhuri handina kumbobvira ndambonzwa kuti abatwawo chirwere cheshuga kana bp dei ndakanzwa kuti airwara nebp ndaitongofungidzira kuti otherwise bp yake yanga yashuta ndosaka ndikataura kuti nhaa ndatoona kuti tatangirwa nemuvengi Mambotaura zvakare kuti pane mumwe ari kuchipatara akadonha futi panzvimbo iyoyo. E, mune ukama here naye munhu iyeye? Ya muhukama pakugarisana tine hukama. Sei ndabvunza kudaro ndekuti chiitiko tiri kuti chaitikira panzvimbo imwe chete nhai? Amen. E, tingati nzvimbo iyo ndoisina kunaka here kana kuti kuteyewa kwemumhuri? Ndakutoona kuti mamiriro akaita nzvimbo iyoyo ndoisina kuchena. Sabhuku, nzvimbo yenyu yashata kai? Yashata. E, ndezvipi zvamungade kutitaurawo pamusoro penzvimbo yenyu? E, chandingade kutaurira ini ndechokuti e, nzvimbo yashata ndosaka ndazoita chisimba lokuenda kuudzawo baba kuti nzvimbo yedu haina kumira zvakanaka. E, ah, tichida kuti mumbonyatsotitsanangura iwo uroyi munomu hwakamira sei munzvimbo yenyu ine? Apo ndikutaura chokwadi kuti ndizive kuti uroyi hwakamira sei handikonese kuzviziva kuti uroyi hwakamira sei. Munosiyana na hapana zviitikwa zvekuti munofungidzira kuti uroyi munongofungidzira kuti rufu rwaMwari maonero enyu. Ah, ipapo zvinogona kudaro nekuti muroyi handina kumuona unofananidza zvese kudaro. E, asi imimi seutungamiri kana ini ndikadonhera apa ndikafa mumwe odonhera apo akafa zvinogona kunzwika sei nzvimbo imwe chete ipapo ndopari kunetsa manje ndosaka tati titsanangurewo seutungamiri kuti chii chiri kuitika munzvimbo menyu e, kuti nditaure zvakawanda handikwanise nekuti kutanga kuitika chiitiko ichochi muri kutyawo kudonha aiwa mm. kutanga kuitika chiitiko ichochi saka kuti ndizive nhoroondo yacho ka handigoni kuiziva inini nonzi creto mirishoni Zvandiri kuda kutaura muchiitiko chiri kuitika chakaitika pano ndechokudai uyu mwana wangu watikaiga nozuro saka chiri kutinyanya chanyanya kutishupa ndochokuti mukomana uyu akauya achidzika pabhazi akatambira zvinhu zvacho zvakanaka-naka. Nhasi ndakuda kuenda ndopaakadonha. Adonha kubva atadza kubuda ndopaanozoonana nomukomana uyo atanga kutsanangura uye. Tadaro tikaungana pano tikaunganira mukomana atisiya uyu. Mukomana wechipiri uyu ari kunzi kwai adozonzi adonha uyu. Inini akatondigoneka tikagara padomba apa. Kanzi sekuru ini ndakumboenda kogeza ndichakuonai manje manje. Ndikati aorit. Saka aenda kwatodoka kwatoti zvii ndopatikazonzwa shoko rokuti eh, baba Lazaro adonha panzvimbo ipi iyo iye. Saka izvozvo zvinhu izvozvo izvi ndo zvatinetsa kuti regai kuti ingaite seiko nzvimbo yakadaro kuti asvika ipopo kubva adonha. Ndingangoti pa ndasiya pamwe eh, pakadonha mwanangu achizosvika pano azorora pano andinotiwo muzukuru ari kuti iye akapinda neipapo akatanga kuita kunge abatiwa nomagetsi akazotobatiwawo novamwe akuti inini abi yangu handichagoni ndokubva vazomudhonzerawo kusaidi akafamba kuenda kumba kwache makumbo aya yakuita kunga kurema kubva zvazongopera ndopadozouyawo uyu mukomana ari kuchimhanda uyu saka toti vava vanhu vatatu ee vava vatatu wacho wokutanga kubatwa nemagetsi aripo ari pana here hahapo ndewe ukama futi muzukuru eh, haasi zvokuitawo chigarisano oho eh. Asi sekufunga kwenyu imimi semunhu mukuru tingati kudonha kuri kuitika uku kwakatageta mhuri imwe chete here kana kuti weukama kana kuti kunotongori nemunhu ari kutongoshereketera chero munhu? Apa hapana kuti pari kuteedza zveukama. Maonero andiri kuita inini sokuti taita dzinza tudzinza madonhero yatiri kuita iyo ya mm. Inini ndiri kutarisira kuti pano munhu atishereketera pa pasiteshe peda mm -hmm. Ndiyo maonero yandiri kuita inini. Zvese zvirongoitikira panzvimbo one. Panzvimbo one ukasvika pa ukasvika pasaidhi ipapo munhu adonha zvekuti kuti titi handei nemi ipapo munogona kutya kupasvika inini ka eh. Eh, handakutotya mm. Ndakutotya kutoti ndipasvike izvezvi pano vanhu varara panapa mm -hmm. Waenda komirira bhazi mm -hmm. Tatovarambidza kuti musaende kokwirira ipo paye endai mokwirira kumusoro Isu tasvika ka ndopatamisa mota tikatotanga kutendera chidya magaka ko tazoziva ndipo. Chinoitika ndechokudai eh. Honde iyi masikati ano mm. Munogona kupinda napo zvinhu zvese zviri kuitika izvezvi izvi zviri kuitika usiku kwadoka saka kana kwadoka ka takutotya kufamba nayo nzira iyoyo sokuti zviri kunyanya kuitika usiku maona mai ongo saka ha tine urombo e, tinovimba dambudziko muchakwanisa kunge muchirigadzirisa kutoti mangwana tizonyatsoziva kuti chii chaitora nzvimbo. Asi mwana ambobva pano ndazeza hangu ramba ndichimubvunza ndaona kunge mashoko ake anga achivigiridza zvakawanda. Pane mashoko ekuti vari kupera vadiki ndaita sekuanzwa e, Zvinogona kureva kuti ari kufungira kuti vechikuru ndimi muri kubata bata. Eh. Tingati chii? Ah, ah. Asi imi pasina kuti titi muda kunanga munhu uroyi kana kuti chii, pane wamunofungira here nechemwoyo? Hatisi kuda kuti mutiudze. Pane wamuri kufungira nechemwoyo? Haa inini hapana wandiri kufungira. Matsigira ka kuti vechikuru? Hapana watiri kufungira kuti uyu ndiye angaite zvinhu izvi. Hakuna here nhau dzakamboitika munzvimbo ino dzehuroyi dzekungove vanhu vari kunangana kana kuti vanhu vari kureurura kana kuti? Hakuna. Ngave kare hako. Haa hakunawo zvainozivawo zvekudhara zvacho. Asi isusuwo kukurawo kwataita hatisati tazviona kuti nhonzi apa pakati pano zvakati apa pakati pano zvakati. Pano zvimwe zvanga ndasiya. Hongu. Eh, kana takuda kuti kunga tinoda kupa nzvenga nhandakanga. Hongu. Mati nzvimbo iyi nei? Eh. Hakuna kwamunombonzwa kwamukambonzwa panounongedzo kuti apa apa pano uroyi apa apa padontina handiti eh. Eh, iyo iyo irodhi yedu iyo iyi mm -hmm. Mazuva akaperayo paimbonzi kubvira pabhiriji pa dhuze nepabhohoro redu tichikwidza kusvika kumashopo uko painzi pari kuoneka tidhoma. Vamwe vaifamba usiku vaigona kusangana nato tudhoma itoto. Saka kureva kuti pamwe ndito tiri kukonzeresa hatizi kuzviziva. Saka ndanga ndatopakangamwa ipopo. Pane vakaona tudhoma pane varipo here pano? Makangonzwa chete? Tikangonzwa. Kuti ndo zviri kuoneka. Ah, zvakanaka. Nevanhu vaifamba usiku. Ini inonzi Eunice Chikuma. Ndini nomwana akashaya pabus stop. Ehe. Eh. Eh. Ndinonzwa kuti makamboenda kudare kwamambo muchida kubatsirwa nenhau yezvidhoma zvanga zvaakunetsa. Ndizvo. Eh, zvaapapi makazoita sei nezvidhoma izvozvo? Zvisati zvichidogara. Eh, ndokumbirawo mutaurise. Ah, zvichiripo. Zvichiripo. Ko maka muri kufunga kuita sei? Ini ndanga ndichida muporofita. Aporofite. Eh. Eh, atezvara vangu waripo. Wanenge waripo. Eh. Eh, wachionawo zvinhu zvinobuda mumba umu. Tione kuti ndezvangu here kana kuti ndezvaadzimai hazvizivikani. E, asi imi mamuzvizive kuti zvidhoma zvamuinazvo hazvisi zvenyu? Ah, hazvisi zvangu hakana nokuti ndakazviona ini nemaziso. Eh. Ya. Zvanga zvakaita sei? Mati hamuchanyatsoona ka makazviona sei? Tumwe twanga turi tudiki so kanhu kega kega kane moto wakeni. Kane chi? Kane moto wakeni. Moto. Eh. Okay. Kane kaidziya moto. Tuzhinji. Tumwe twadai eh, ndotukuru ito. Eh. Kamwe nekamwe kaidziya moto wako. Ah, wari kutobva musango. Oh, tunobva musango. Adzimai wakabuda usiku wachienda kuseri kumba ndichiti inini pano akwaurasa mvura sezvatinokuita nguva idzi. Zvino ini ndikabva ndamukawo pamubhedha wedu ndotari kundomuka kwandaita ndichimira pai pamusuwo pobhedhu ndaasina kupfeka zvangu. Zvino nditoona waka tumwe turi kupinda wese wakapinda mukicheni. Manzwa twakapinziwa mukicheni naiwo adzimai kuti waona kuti mudzimai wangu. Zvino Makambovabvunzawo here kuti ko chii chandiri kuona ichi? Ndikazotya kupinda mukicheni ndichiti nya zvinofanira kuva zvidhoma izvi. Ndinomupa ndikamupinda mukicheni. Makatyira upenyu. Eh, ndobva ndadzokera mumba mandanga ndiri. Kuda kuti ndipfeke trouser ndiende nochisimba. Ah, zvakakona. Ndikazvitadzirira. Ko hamuna kuzobvunzwa here kuti mabi angu chii chandiri kuona ichi? Eh, Zvakachinzi ah, uri kundibvunza kuti chii ichochi handiti ndimi ndimi vanhurume ndimi varume munoziva ndakati iwe iwe zvinhu zvaunazvo mm. izvika izvi unozoita nditauriwo mushe mushe kana mheno kwawakazvitora ask me nditaurire mm. ko inini mu e, panapa sekuru matauro amuri kuita mm. volume yangu haisi kunhonga zvakanaka ndikuda kuti muwedzere matauriro enyu ehe zvinyatsonzwika mm. nekuti eh, mambo futi vakuda kutonzwawo kwavari ikoko mhm. vati hanzi secret ipiko yamaakuita apo iyi saka toda kuti mutaurise vanzwewo zvakare mm. e, ndanga ndichibvunza inini kuti makaenda imimi kwamambo muchiti kumba kwangu kwanetsa zvidhoma mm. zvamakaona imimi mm. ehe saka ndozvatoda kunzwa kuti makazoita sei nezvidhoma zvidhoma izvi zvakaramba zvakadaro handina kunge ndanzwawo shoko kwachangamire mm. manzwa ka eh, ndikabva ndati inini pano manje inini kuuya kwandaita kuno kwamuri kuno mm. handichadzoka kumba nokuti kumba uko handisi kugara zvakanaka mm. nezvinhu izvi ndikanga ndarara unonzwa pamusuwo pamusuwo kuti kwe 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 eh, pamwe unonzwa kuti gwa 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 kuwa mm. pamusuwo ini ndakalala zvino kuti ndibvunzewo inobvunzani mumba mangu hapana ndakundorambawo ndakanyarara ma munambobata mushonga here imi ah, ini mushonga wandakabata ndaitamba makasi kare mabhunu mm. wachiri muno mm. eh, kuenda kwakaita mabhunu taingouya kuno tichitorawo mushonga weiwo maraki unozviziva ka mm. kuti ndidiwe nomurungu eh. eh. asi imwe mishonga inopanduka ka eh, kubva ndangogarawo iye zvino handichisina nokaiko mimwe mishonga inopanduka ka ah, izvo haungazvigwididzirozvo zvana makasi wese munhu waitamba makasi muharare mm. eh. Saka imi muri kuti zvidhoma ndezvaani izvi? Zvidhoma izvi ndikuti nzvadzimai izvi. Zvezvaadzimai? Ya. Aha. Eh. Akazvitora uko. Kupi? Ikoko kwaamai vavo kwavanga vachirapisa rapisa amai vavo kumakomo ndokwazvakabvira. Mm. Eh. Ko makambovaudza here kuti eh, shamari ngatidzosereka zvidhoma izvi? Ivo kuuya kubva kwawakaita ikoko ka wakambouya nozvitumba zvinotakuha nomukuwasha wangu inini zvino hawana ba kundondiratidza kwokuti izvi zvinhu izvi zvandauya nazvo zvitumba zviye izvi hmm? ini ndiri mukuwasha mm. Eh, ndikatiwa tezvara ikoko imbomira henyu padivi baba ndokumbira amai vauye unganyime mupururu musha una haranga here musha una haranga here tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mupururu kanhai mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu iyi dzidziso kune vanoterera uku kutoshora unozvifarira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwanhu tese tiri vamwe chete uye e, gogo e. E, tanzwa kuti Kumba kwenyu kunooneka zvidhoma uyezve zvinofungidzwa ndezvenyu. Munoti kudii nemashoko iwayo? Right. Inini kugara kwese kwanga ndikaita tatikagara naarume ava mm -hmm. Varume ava tagara makore chaizvo mazhinji nawo tatochembedzana nawo. Inini amai vangu vakazohwa vakahwana amai vangu vandaenda kupepesha amai vangu ndosvika ndopepesha amai vangu kuye ndodzoka kuno. Kochi 2 ndidzokai futi uhwere huye haite hakuita ndobva ndadzoka futi tosvika bva amai vangu bva vashaya bva tatamba nyaradzo bva tapedza bva takuhwana chimudziyo zvitumba zvaamai hembe dzinonzi hembe dzaamai bva dzasiva ipapapa hama dzavo ndabva ndati inini hama dzangu chitorai chi hembe dzaamai vangu idzi zvikanzi ha munopfeka imimi wana kwaamai atete edu wangu ano mapere munopfeka munogowana chipfeka hembe dziye chikwadi abi yangu akatorawo dzishoma ini ndabva ndatorawo dzimwe ndauya kudaro ndasvika pamba ndagara agore apera iro ndagara nhasi uhere hwawo huye hundiri makumbo yangu ya iwewe unozvidhoma ndikazviona zvichindimisa zvichindimisira ruoko panze apo ndichitaura nazvo ah ini zvidhoma hembe dzangu idzi hembe dzamai vangu ndoramba here hembe dzamai vangu ndotaya here hembe dzamai vangu kuti aiwa ndiwe unondihalisa tiende kwamambo ndikati aiwa inini zvidhoma handina kana kwamambo ndinoenda kotora chii ini zvidhoma handina zvidhoma handizvizive asi kuti hembe dzangu dzamai vangu dzi ndozvidhoma zvikurera kuti eh, hembe dzakabva kwamai vangu makomodzo iyo zvinhu ndiende nadzo kumusha kwavo kwasekuru wangu nokuti ndashaya rugare izvo zvinawo arume vanoda kundicheka vanoda kunditema kuti ndiwe muroyi e asi katoongorora kagogo mane makore mangani muri pamwe chete nasekuru yakawandisa akawandisa ka mm -hmm. ko iye zvino izvi zvoreva kuti havachisina rudo kana kuti vakupenga ai ndazvishairirawo vanorara nosanho mumba zvitsimbo zviye kundidzipa vari kutya kakuurawa nezvidhoma aiwa ini ndino kumushawo kwangu ini handingapfire ba kurooriwa bai haisi nyaya kurooriwa ba ndinoendawo kumusha kwedu aiwa haisi nyaya yekuenda kumba inyaya yekubvisa zvidhoma Alright. Ko inini kushirira kwangu kwagarisa makore kana muno mwana sabhuku kana sabhuku wangu wedu anotozviziva notenda kuripota ndichitonyaira abi yangu agarai andomusha yeshichi zvino izvo zvindazvitadzirira ini ndine shungu yokuti zvaaramba uyu ka ndiri kukumbirawo kuti dei ndaonawo muprofita muprofita zvinhu izvi kuti tirege kuitirana nharo kana zviri zvangu zvinonzwika nomunhu wese imakaona zvichiita sei sekuru zvidhoma izvi zvidhoma kutofamba ava vanodhezerawo riri kumbaku zvichitoya zvichirova dhezeri wachipinda mukicheni ini hmm. ndakamira po padhoro pabedroom eh, ndakatini ah ndaa ndichida kurasa mvura pasaidi mm. ya ende naa ndisina kupfeka mwedzi mm. wakadai awo wari kupinda nditoona waka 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 awo ndati inga mbadzimai vangu kwa mm. wari kuenda chaiwo chaiwo nomujivha wayo izvozvo uri kumba mm. eh, wari kupinda zvino inini kuda kuti ndichipinda mumba ah, wabuda manje uku kukicheni wari kuuya kuno ini ndachida kupfeka trouse haina kuzoripfeka ndikati niko iwe chauri kupinda nachechi ndicho chii ichochi hanzi a ah, uri kundibvunza ndimika vanhu varume munoziva zvokuita ndakati ini munoziva zvokuita seiko zvinhu zviri zvako unazvo ndikutokubvunza kuti chii ichi hmm, kubva wapinda mumba kusvika apindira futi mumagumbezi mbuye nzere mm. kumutaudza haangandidairi eh, izvo zvenini ndiri kutosheka kuti manje dei ndapinda mukicheni muye zvidhoma kazviye nhai gogo mm. zviri kutaurwa muri kuzvinzwa e saka muri kuti kudii nayo hmm. Toda zvinhu zvakananga hatidi zvokuti tiswere chitendereraka panhau diki hapana pwere panapa vese vanhu vakura e, muri kuti kudii ndoziva kuti munhu anoda kubatsirwa anotaura kuti ini ndezvidhoma asi zvidhoma izvi ndakazviwana so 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 handichatozvidewo good totangira ipapo tokubatsirai tokupai vanhu vanokubatsirai kuti zvidhoma zviende pane kuti imi muti hamuna imi muchionekwa sekuru vakupenga here Ndikazozviona manje. Inini handii ndatsanangura zvidhoma zvangu zvanzi ndikatura kumusha kwedu handiti eh. havatoziva asi vakakuonai vakafungidzira aiwa aikoni kuambira ba mm. watsanangura zvese inini ndichizvinzwa kana magari epomba ndiyoyo awa akuti chii zvidhoma akatora kumba kwamai wavo kwababa wavo Ndokwakabva pakauya nemadhirezi ayo nezvitumba zvii ndopakapandikaya nezvikwambo ndichiisa pamba pawawa seko usina kundiudza kuti ndaya nezvikwambo inini amai vangu vanga nezvikwambo inini amai vangu vanga asi ndopandine mubvunzo gogo mirai nyairi ndine mubvunzo ipapo tiri kuti isusu sekuru vakaona zvidhoma mumba nhaika eh, toti vari kupenga sekuru vobva vanoudza mambo kuti ndaona chi zvidhoma nemudzimai wangu handiti ka vanhuwo veruzhinji ava kurodhi voona zvidhoma parodhi podonha munhu arohwa nezvidhoma kwete mumwe chete vanhu vatatu ine zvivakutya kufamba kurodhi tinoti ndiani tombotiwo imimi ndini tinoti ndiani ari kuita izvi Ai inini handi pane zvandinoziva zvidhoma zvekuroad inini pane kutoti iyo paakaenda kwamambo vachienda kozvisuma izvozvo imimi kana kuona kwenyu nekufunga kwenyu kuti shuwa murume angu uyu angati ndaenda kukitchen ndaona zvidhoma zviri svarara mashure mwacho achipinda mukitchen zvidhoma zvapindawo mukitchen zvagara ndaenda ndaenda kumba ndasvika padoor ndamusongorera iye azouya ko wana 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 wanga uri svarara wasiya kupiko aiwa kundibvunza ka mubvunzo ka uyu inini zvese zvaakunditaurira izvo inini handizivi inini kundipomera saka munoda here tiuye nen'anga mirai ndipedze mirai ndipedze akone kundimanikidza ba ndakupedza asi kumanikidza tirongoti hedu zvinoita here tikunzirei n'anga kuti mucheneswe good inini inini n'anga handisi kutora n'anga bai uyu uyu ndiani uyu ndiye akutora chii semawiri akaenda kwamambo aiwa inini ndine n'anga dzandoziva munoda here tikuunzirei pahwiri hwenyu zvocheneswa kuti ndiani muridzi wezvidhoma ivo vanhu vanotora n'anga ivo vanhu vanotora n'anga nekuti ini handingatore ba ndazvionera zviri zvapakati inini ndazviona zvapakati kuti ndichipome hamene kuti iwewe ndione zvinhu iwewe ndiwo andiharisa kwako awawabya gara henyu pasi sekuru wamanetsekana iwe ndiwo andiharisa eh, ndiwo andidini eh, ndiwo andidini vokumusha kwedu handina kuwaudzawo kuti ndo dambudziko randasangana nohembedzi handina kuwaudza iye zvino ndakutenda kuwaudzawo kumusha kwedu nohembedzo dziye ndotakura ndokwira bhazi ndoenda kumusha kwedu iyeyi ndekupi kumusha kwenyu uku kunenge makomo unarunwa kunarunwa eh. eh. ndokudhuze nekwaigara sekuru chiyokoto here aiwa handikuziva chiyokoto handikuziva Wamukuziva. Mm. Saka hama dzangu dzakutoziva kutoti kubva nhasi pa vakutondigadzika madare ndiwo varume ava. Vachiendesa kwamambo ndiwo varume ava. Vachinimanikidza ndiwo varume ava. Zvino Aiwa, eh, ndochimanikidza ichochi. Eh, ah, ndopandiri kuti sekuru vari kukanganisa zvikuru eh, pakukumanikidzai E, sekuru is very wrong. Isusu takuti isusu gogo toda kuti muchene pamberi pehama dzenyu, pamberi pababa, pamberi pamambo. Touya nevanokubatsirai here gogo timbosvika nawo pamhuri penyu toti vamboongorora. Munoda here? Izvozvi so nditovafonera vauye vanobatsira. Ndopandiri kuti inini ndikataurawo handisi bamurume bai. Murume adenha n'ango, murume ndiye adenha chi zvese izvi. Murume ndiye akazvipedza zvache nyaya iyoyo. Aiwa. Mambo vakuda kuchenesa nzvimbo yavo. Eh, eh, haya ndiye kani atora ndiye anotora iyeyi n'angayo nekuti inini ka handizvizive iyeyi ndiye anotora n'anga akusvikirai kwamambo ndiye achatora n'angayo mutorerei mumupei n'anga uyu nekuti ndikatora inini mangwana inini nosiya rugare kunzi ndiye wakatora n'anga ndiye wakatidini arume wanonetsa pamberi pamwari arume wandinetsa zvekutoti nosiya ndosiya mfaro right sekuru tanzwa kuti sekuru muri kunetsa sekuru muri problem mazvinzwa ka sekuru ehe tanzwa kuti muri problem muri kunetsa gogo isusu gogo hatisi kuda kuti munetswe handiti ka chataakuita isusu mambo aripo apo takuda kuti tichifona izvozvi totsvaga pane network toita kuti vanobatsira vauye imi hamusiri muri kuvashedza hamusi pamusha penyu asi munoda here kuti mese mucheneswe tinyatsoona kuti makachena Aiwa, iye akuti hayo ndiye ane musha. Inini aiwa. Inini musha hausi wangu ba. Ndikatovawo muroori iwowo. Iye akati hungu ngaive n'anga nekuti mangwana ka vane zita rangu ini. Mangwana kuzogarisana nawo ka. Izvo zvikade matoro kana mwana wavo mubodzi achiuyawo pano. Wane vana vakomana vanga vakomana 2 waitozvinzwa vana vavo zviri kutaurwa. Arume vanogona kuzondichinjira. Ava arume ava. Nyahavi paaripo pa wanechinja chinja iwawa awa. Ezvezvi vanhu vese vari pano mambo varipo saka hatisi kuda kuti mhosva iende kuna sekuru mhosva iende kwamuri mese pari zvino tiri kuti makachena nhaika asi taakuda kuunza inini ndindounza n'anga iyoyo kwete murume wenyu nhaika gogo ehe youya yokuongororai muri vaviri munoda here Kumangwana uzonzi ndiyo watora n'anga. Aiwa ndini ndiri kuitora. Ende vanhu vese vari panapa vari kuzvinzwa. Oh. E, vanhu vese vari pano vari kuzvinzwa kuti e, iyeyu mutoro wenhau ndiye ari kunouya nen'anga. Mhosva haisi kuuya kwamuri. E, mambo vari kutozvinzwa kuti mutoro wenhau ndiye ari kuuya nei nen'anga. Muri kuzvidawo here? Tonoitora izvozvi so tifone tonotora motokari yakamira apa iyi. Wanangu waudziwa wanangu wauzonoona zvinhu zvakuitika. Saka makutyira vana venyu in short hamusi kuda. Aya ndikuida short ndiko handisi kuramba short ba eh. Handisi kuramba nekuti ko ndinoramba ndinozviziva here ndikatora chinhu handisi kuramba ba. Dzimwe nguva makatora dzimwe nguva makatora hembe ka musingazivi. Oh. Imi magoverwawo muchingoti zvinhu zvakanaka handiti mm. E, zvobva zvazopesa zvashata ndosaka tati saka pamwe sekuru njere dzavo munhu akura kauya pamwe dzaakutenderera isusu hatisi kuda kuti titi sekuru ari kupenga kana kuti imimi munoroya aiwa asi ndiri kuti pamberi pamambo wari pana taakuda kunotora izvozvi tinovafonera tongotsvaga pane network handiti ka kana vana venyu vakazouya vachaudzwa kuti panga paita nhau yakadai pafiwa kapa Rufu ndorwakuita kuti titsvage n'anga kwete kuti kumba kwenyu tiri kuti ane zvidhoma ndiani chi aiwa taakufungidzira vanhu vada kubvisa shumba munzvimbo mavo hani muri kubabatisisa nzvimbo yaipa hatichazive kuti ndiani ari kuita izvi Mwana adonha asingaziye. Kuroad ikoko kwaadonhera kwakamboonekwa zvidhoma. Sekuru vakamboona zvidhoma kumba saka imimi ndimi munofanira kuzvichenura kuti n'anga ngaiuye ruzhinji rwuzvione kuti handina zvidhoma. Ndizvo here? Torai nekuti ka kwakunge kumanikidza kwakuita kunge akuita sei kuti imimi munazvo kana mandipo kuti aiwa gogo hamuna zvidhoma asi tinoda kuti ngotsvaga munhu anobatsira kana muchida muprofita totsvaga maprofita aiwa mina akandikupindura pindura yenyu gogo mati mandiudza zvese mazana kuti pamwe hembe dzenyudzo mungapiha muchiti hembe chete chete pamwe zvinenge zviri pane zvinhu imimi hembe dzangu dzikabvenekiwawo dzichiona hadzinawo mushaya uchibvenekiwawo hamhenewo kuti zvichafambawo sei nekuti zvinhu zvaenda kwamambo ka Inini kuti ndirambe kuti haiwa handidi handidi iye mbuya anga adesvisa akari kudare. Handimi kuona. Muuye botora nyanga yenyu iyo ndiye muridzi wemusha motora nyanga yenyu mobveneka hembe dzangudzo akapinda nezita rao hembe dzangu zvitumba zvaamai vangu ndozvaakapinda nazvo kuti ndozviri pamumba apa ndozvitumba zviri pamumba apa ndobhira akapinda naro kana kana shuwa shuwa kana kuti ndisina ndisina chinhu makuti zvekuti zvinhu zvazvina kubatwa hazvisi zvangu zvichizoona zvinobata pamumba hazvina kutanga nasi tikabvira kudhara ndishupika nawa musha iwoyu orit torai zvenyu e, asi zvikazobatwa torai zvenyu inini asi inini hapati zvangu aiwa e, kurunzi zvazobatwa chii chinozoitika zviri zvangu e, tobva tati zvanzi imimi makasviba munoti zvabatira kwangu e, zvobva zvanzi ndezvenyu zvabatiwawo ndizvozvo vanga zvabatiwawo zvinhu ndezvangu e, aiwa ka imi muri kuti hamuna kagogo Eh. Nekuti chinenge kuti kwandikatorawo yangu kuti kwandikaenda kotorawo zvimishonga kuti ndaikakamba kuti ndisewo pamumba pane zvibedhoma zvinji. Munhu atiri kusheedza gogo anobhadharisa mombe. Mukangobatwa nemhosva makubvisa mombe. Saka inini ndanga ndiine pfungwa dzekuti ingova nyaya yekureurura mambo ava vari pano kana muine zvamakabata kamotaura kuti ah veduwe Kana muchida munokwanisa kuita secret namambo motaurirana uku tosiyana nezvekutsvaga n'anga izvi nekuti n'anga ikauya chete ichada kubhadharwa ini handibhadhare zvedzinza rekwenyu asi inoda kubhadharwa sekuru ari kuti pamba pedu handichagari zvakanaka saka panozobviswa mombe munhu anenge abatwa. Kana zviri zvekuitirwa matare tinogona kusheedza gogo vanoita zvemuteyo monwiswa. Uyo onwa onwa anenge akabata dumbu rotanga kuzvimba ipapo ukasareurura kufa. Inini ndingamwisiwa abereki vangu vasipo ndopfirawo kurooriwa inini imhosva mwana mwanangu ndomwisiwa ndopfa inini kumusha kwedu hawazive nyaya iyi. Ah, alright isusu ngatidai. Takutaura namambo. Takutaura namambo votumira vanhu voshedza vanhu vekumusha kwenyu. Nhaika vouya ava sekuru kana vaine hama dzavo dziuye futi pamwe chete mochinwiswa muteyo. Touya futi nekamera yedu asi pamuteyo chandada kuzisa ndechekuti one vanobvisa mombe two mukasareurura kufa mukareurura munoita tsvina pamberi peruzhinji saka muchuza zvamuri kuda gogo toita here izvozvo kana kuti muri kuti imi tochambonotaurira nemurume wangu secretly namambo secretly nhau tosiya nekuti isusu tabva kuharare kufambira nhau iyi mafuta munozoti anodhura sei kuti tizouya tichiti mwana hapo kana kuti wekwangu haapo handizvo zvatafambira nekuti kana tiri kutarisana nerufu urwu vabereki vacho varipo vari kurwadziwa tomboti ndizvo zvidhoma nekuti taakufungidzira hapana chatoziva taakufungidzira pane shumba yakaonekwa kunoku mombe yadyiwa chii chadya mombe Saka ndakutonzi ndinika handiti mapaona ndosaka tati saka zvamataurira zvozviti kwai zvidhoma mukadzi wangu ndikazvina zvitekaira mupamba pangu tikamboenda futi kumaporofita zvo tinazvo izvozvo achibvunzira ko zvidhoma zvamukaona imimi eh, zvichitekaira mukazviona sei imimi zvidhoma isu hatisi kuda zvemaporofita atisingazive pamwe wanga atsvagiwa nasekuru iri hama dzasekuru isu tikuda vevanhu vatoziva izvozvi tivadane vanhu moonwa izvozvi muteyo takamira zuva risati ranyura anoroya achibuda apa ane zvidhoma achibuda apa pamwe ndiwo ari kuti ndezvaadzimaiyo variwo anazvo saka tauda kunwisa imese titsvage chokwadi ndizvo kagogo Ndikakuudzai zvimwe eh, taura henyu eh, pamba pele pakambouya futi zvidhoma unengitike vanhu maporofita yakauya pamba pedu apa wachipikisa zvaari kuita kunzi aiana hana zvinhu haina haina zvinhu zvikabatwa zvinhu apa kare kare natsika mutanda kare kare mm. zvabatwa zvinhu pamba pedu apa zvabatwa zvinhu zvechakapu nawo arume vanhu ava ko izvi nzvani kuti nzvangu ba vanhu wese dzinza ravo ranga riripo nzvani ko kuti mhelo handizvizivo ba zvikabatiwa zvida kutobaya vanhu zvikapisiwa zvikaziya futi maprofita amwe achitoha basi ndizvibodzi bodzi izvi zvino inini pano nhasi akunzvengerera inini saka nyaya iripo apa ndeyekuti sekuru kwakunzvengerera inini nyararai sekuru sekuru nyararai saka tiri kuti isusu sekuru havana kuchena ndizvoka zvamuri kutaura Sekuru havana kuchena. Eh, kandi wakambozviita kare mombe dzakuperekadzi. Wakazviita. Sekuru vari kuti imi hamuna kuchena. Ndizvo? Eh, eh ndizvo zvakuita. Saka zvakutotaura kuti tinofanira kuti tiunze munhu anokuchenesa imese. Kamera takaiisa apa. Anwa muteyo akazvimba dumbu achiita tsvina tichifirima. Ndizvoka? Ini ndakuzoitawo tsvina pane vanhu handidini. Handidini. Aiwa hamuzoite tsvina ka kana musina. Mambo inyo notaura anogona kutaura unotaura naye asi kuti ka asi zviri kundihwadza zvekundipomera zviri kundihwadza zvekuti ka Moda henyu kutaura namambo mopedzerana. Eh, aiwa imi munenge muchiripo pano pamwe anondipawo mazano yamwe. So ndiri mwana mudiki ini. Ndiri mwana mudiki. Mazano ndeyekuzvichenesa ka. Eka. Saka inini pa dai ndabiyangu wachienda kwamambo uko wachienda kwamhangara zvinhu zvavo zvangu zvinhu zvandinazvo. Uyu mbiyangu akachena uko. Zvinhu zvekunzi ndazvangu ini. Uyu akachena. Aiwa. Zvino inini kuti ndikapomera kana kwamambo kuti ndi ndi Haana kuti akachena tatoti isusu sekuru sekuru ava vanobata bata sematauro amuri kuita. Isusu tane chokwadi chekuti munobata bata sematauro ari kuita sekuru asi chokwadi hatina. Saka tati isusu izvozvi tichiri munzvimbo ino nokuti mukaona mhuri yese yagara pasi yakutya kugara muno vanga vachitotaura mambo kuti isusu touya hedu togara kwenyu here saka nhau yacho ndeyekuti nzvimbo ino yoda kucheneswa asi mambo ati kuti ndichenese nzvimbo ndoda kutanga pandakambonzwa zvidhoma ndosaka ndati toita izvozvo here chatingoda kwamuri hongu kana kwete. Zvaida kwaitoitwa nababa vangu panapa. Motora nengitye nyanga motora n'anga ndimi handiti ndezvamuri kutaura ndezvamukuedza kutaura. Eh, ndokwanisa kuunza inini kana mambo anadzo n'anga dzavanoziva dzemunzvimbo mavo dzinokwanisa kukubatsirai kana mati isusu hazviite tosiira mumaoko mamambo asi tomirira isu tanga tangoti hedu isusu tine vatoziva nemotokari vekuti nhasi rinodoka taakuziva chokwadi. Saka ndini ndozobvisa mombe inini. Kana mabatwa ka? Mm. Eh, kana mabatwa munotobvisa. Handiti handipinza matigati. Ukwedu hawapo ba. Eh, eh, aiwa sekuru nyararai pamama muchitaura imimi mamusikakanganisi. Akuti chi? Ah, dai kwa zvino pangu pazenga wapinziwa matare. Apa hwauroika handatonangiwa inini. Aiwa. Ndizvo. Eh, haa sekuru vakunangai asi hasisati akunangai isu toda kukuchenurai kuti eh, gogo hamuroyi. Mataurawo chokwadi kuti pane zvidhoma naarume enyu. Mimi haisi mhosva yenyu. Ini isu tikatobva tabvawo. Pari zvino hapana ane mhosva. Eh, saka asi toda kumutsvaga manje manje timubate. Eh, arume enyu aya ndo akaya kamambo. Vachitaura kuti akadzangwa nezvidhoma. Zvandingadai ndiri kunzwa kagogo kwamuri. Eh. Nekuti nhau iyi inogona kutenderera iyi. Tikanotora isusu n'anga. Ichada kubhadharwa ndozvandakuudzai zviya chokwadi chinenge chakanaka ndechekungoti mufunge ndakakanganisa kana muchizviziva ndokunge muchizviziva hatitoda kukumanikidzai ndakakanganisa veduwe ndiregerereiwo regai ndione kuti ndingaita sei nhau iyi yopera mambo oziva kuti imi muri kuona zvekuita isu toziva kuti muri kuona zvekuita torowa hedu rodhi tozouya munext month iyo tichizonzwa kuti zvakamira sei Chingoripo ndechekureurura munhu wese anokanganisa hapana mutsvene izvo tikaenda mudzimba dzavo nyoka dzakazara umu. Inini zvekuti zvekuti ndikatora kuti nditore zvidhoma pache zvangu kuti ndizvitore kuti ndise pamba pangu aiva ndiri kuramba. Makazwana sei? Handina chidhoma ini naimiwe. Oh. Saka munondi Aiwa kubvunza chete ndanzwa se Oh right naimi mwanangu. Iwo imimi munomusha yenyu. Eh. Munadzimai venyu. Hongu. Kumusha kwenyu pamusha kwomukadzi kwopfiwa wouya nehembe zvitumba zviyoisa pamba mozogara imi moti ah pamba pangu pano ndakuhara hayo ndo hembe dzakauya nadzo dziye zvidhoma maimimi makudzaka unozvidhoma ini ndogona kunge ndakutopenga inini handiti ka eh saka ndati takuita zvemuteyo kuitira kuti pasave ava tavashedza mamusipo mese pano handiti imi hamusipo iwo vanga vasipo handiti ka ende shoko mariona richibva kunoka eh, atumira munhu ehe zvichireva kuti eh, pari zvino mhosva haisi yasekuru pari zvino mhosva haisi yenyu pari zvino mhosva ndeyedu nekuti takazotsvaga chokwadi ndokunge iri mhosva Saka ndati nekuda kwokuti hamusi kuwirana uyezve hapana ada kureurura pakati penyu isu Ah, takushedza dai ndanga ndina- ndanga ndichizviziva aini ndaireurura izvo zvino ndinoenda kuchechi izvo zvino ndaitoreurura kuti a ndikatora kwakati kana kuti a ndikatora kwakati ndichenesei ini ndaigona kutaura izvozvo kwete ini izvozvi ndinoenda kuchechi ndofunga eh, gogo mashoko enyu anzwika mambo vanzwa sekuru zvakare vanzwa Eh, inini pari zvino ndaakubata foni ndoda kukukumbirai mugare henyu pasi hapana anosimuka kubva pano ndaakubata foni ndoita kuti vanhu vauye nhasi tombokuonai muchivhenekwa muri vaviri asi pakawana anobatwa muchiti westira nguva nekuti fiyo ichabhadharwa nekuti hatidi nyaya dzinoramba dzichireba kunge mudzonga wenyama toda izvi zvinopera ndochidanho chataakupinda sekuru huyai padivi mese mubvume kuti ndozvataakuita ee huyai mumire padhuze nagogo moti inini ndabvuma kuti n'anga iuye ava gogo otaura kuti inini ndabvuma kuti n'anga iuye totsvaga chokwadi asi ndokumbira mubvise heti right ah, no ipapo pari right pari right sekuru toita kuti n'anga iuye here nhasi eh, tiri kuda kuti n'anga iuye ibheneke ehe kana makasviba mubatwe ehe gogo chete chete gogo aiwa taurisai gogo sekuru ari kutaurisa ngaiuye mm. Ehe, magadzira kamese kuti anenge abatwa achabvisa mombe. Gudu. Ndizvo here gogo? Eh, mombe inotsvagiwa. Anobvisa iyeyo. Eka, inotsvaga. Nhamba 2 futi akabvisa mombe kumusha kwedu futi. Yekunanga uroyi kumusha kwedu futi. Ah. Dzinenge dzaa mombe mbiri dzacho dzaachabvisa iyeyi murume uyu. Kuti ndiye akala zvese izvozvo. Ini ndandambonyarara. Eh, saka eh. tiri kuti isusu aiwa sekuru nyararai sekuru nyararai tiri kuti isusu sekuru vachabvisa mombe 1 yekukunangai uroyi 2 yekuti munenge mabatwa andaunzwa mati mombe mbiri dziri kufanira kubviswa ndedzipa ndati handii mataura kuti awo ati ngaiuye n'anga ehe ndiye muridzi wemushaba hongu achi n'anga chirati kuti n'anga kuwira kobvisa zvinhu zvangu inini ah, ah. ndizvo aiwa iri kuyazotsvaga kuti ndiani ane zvinhu pakati penyu muri vaviri abatwa ndiye ari kubvisa mombe mm. Alright. Ndiwa ndikutaura kuti pana vabvuma aridzowo musha ini handicha ndikuti pamwe ndingagarowo kana kuti pamwe ndingareri kuihowo asi kana tapedza zvozvo zvatiri kuripa zvamai manji izvi kubva ndobva ndapinzawo yangu iye yekuti anenge auroya abereki vangu ko hazvirambidzwe izvozvo eh. wobvisa futi mombe nekuti ndokwainda kwabva zvidhoma ndezvakutaura aiwa vanenge vaona ka kuti munazvo here kana kuti hamuna kana manzi munazvo ndopandoda kuziva kuti achabvisa futi mombe yekwenyu here vanobvisa mira eh. mirai vataure toti izvo handiti wandinanga unoiba inini pandiri pano hongu uchiti ndiwo kwakabva nezvinhu kumusha kwenyu hongu anobvisira kuti kuti kumusha kwenyu kwaya nezvidhoma ndozvaanoibvisira mombe izvozvo ehe iyoyo tainzwa hatisi kuiramba iyi mhm. tati izvo anenge abatwa nezvidhoma achabvisa yake saka muri kuti sekuru vanofanira kubvisa kana muri mabatwa ndiye bado ndiroora anobvisa anobvisa izvozvika hazvishamisi ba ndapedza nini ndakaenda kugara handii zvapera ba eh, takaita kungoziva kuti mombe dzichabviswa sei mm. tisati tapinda parwendo urwu ndosaka taa tiri kubvunza kuti nekuti anenge abatwa ari kubvisa mombe saka imi munenge muri kuti sekuru achabvisa dzese sei ko ipo pakati izvozvi handiti moti motora mukuenda mukufona eh. hapana mwana angu kana hwana ari pano hapana kwane basa rei zvamugiraundi haana basa mwana nekuti pano pafiwa vanhu vakutochema uku kutonengirika uku vanhu vakutochema izvozvi eh, eh, ende kutounganidzwa unganidzwa nerufu kune vari kutochema misodzi zviri kufungidzirwa eh. nekuti pane anazvo zvidhoma saka pafiwa paunomboti kwiyoyo nekuti papasina zvinhu zvacho pano inga tanga tichigara zvakanaka pano wakambondinzwa chikuti unozvidhoma ndinopenga here manza eh. Edzai kuita topa zvinondibatsira. Ya, zvinotobatsira asi ku munogona kubatsirwawo kana muri musina kumira zvakanaka nokuti vanotokubatsirai. Eh, vanobatsira munhu anobvuma mhosva. Eh, asi anenge asina anokunwisai muteyo. Ndichipedza nyaya iyoyi ka. Aiwa ndinoenda kumusha. Unoenda kumusha kunani? Aiwa. Ndichatovaudzawo ko ngazvipedze izvi nyaya iyi. Eh, kunge wati ndakenda kumusha. Nyaya idzi apedza nyaya idzi ndobva ndabuda. Ndokutakura Ko imi kana maonekwa makachena nhai gogo mune muchatizirei musha wenyu? Ndobuda. Eh. Nyangwe ndikatochena. Eh, nyangwe mukatosviba nyangwe mukachena maakuda kuenda. Eh, ah ndaneta. Kuenda kwa handiti ndavanyangadzira kuvaudza zvidhoma. Ah ndiyo nhau. Kunyeba dai inini. Eh. Hazvisi zvofeki. Not fake kutaura kwandiri kuita ndakazviona kudai eh, pasi masikati futi nomaziso swayara zvichipinda mukicheni nawo awo nodhirezi ravanga vakapfekaro vari kupinda haana kugara nguva yakawanda mwese mukicheni muye kuti mbo kunge muno magetsi asi ndakatya kuzopinda kuti ndinomupawo naye magetsi mhm. Alright, maita basa sekuru. Ah, mazvinzwa ka mhuri yeZimbabwe ndo nhau yatiinayo pano. E, sekuru vari kuti aiwa ka inini kana ndakasviba ngavauye vanobatsira. Gogo vati aiwa e, zvekuti mundiunzire hama dzangu dzisipo hazviite asi ndakachena. Tongai tinzwe mhuri yeZimbabwe. Ah, pari zvino regedzai timbopa nguva ino Kumukuru wenzvimbo vanova Chief Makuni tinzwe kuti eh, vanoti kudini nenhau iri mudariro iyi tingonzwawo kuti ingagadziriswe sei tounza here vanobatsira kana kuti kwete. Mhofu nhau iri mudariro mainzwa. Nzvimbo yenyu mhofu yashata. Hameno zvamungade kutitaurirawo pamusoro penhau iyi. Ya, ndiri kuti pamusoro ivana weZimbabwe makasimba here vomuZimbabwe. Ndiri kukumbiridza nyaya yanetsa mukati monzvimbo yangu. Kukaita nyaya yemabonga nanhasi haisati yadini yatswatuka. Kwauya nyaya yokuti mwana ari kubva kuHarare ari kuti ari kuona baba kubva andosvika kofa haana kuti kuonana nababa wake haana kutaura naye asi zvinhu zvinonetsa muri munyika maamakuni ndini amakuni wacho ndati inini ndikuda kuti zvinhu nditsvage vanhu vanogadziridza zvinhu izvi zvive zvinhu zviri chokwadi kuti nyika ichene pasina vana vadiki vandopera vasina tsarukano. Ndikuda kuti vana vadiki vasununguke pavanenge vagere pose vanofanira vakasununguka haikone kuti pavanofamba vachitya kuti tikaenda pakati tinofa. Tiri kuti ngavauye vanobatsira womuno hakuna vangagone kubatsira nokuti vanenge variwo padhuze pamwe vachatengwa. Todawo kurefu ngavauye endai movatora muuye nawo. Tinotenda. Kana mauya nawo topinda mukati toona kuti ndozvipi zviri kuitika. Munhu anenge abatiwa kana anazvo kana anazvo zvinofanira kuti zvibatiwe pamambo kunobuda zvinobuda ikoko kune iye auya wacho zvinobuda. Regai kutya kubva uko anobhadhara iye anenge abatiwa wacho peturu iye anobhadhara ndiye mombedzo anobhadhara ndiye anozorega kubhadhara sei iye ndiye anenge abatiwa. Hatinei kuda kunzvengerera kuti aiwa inini handikadini ndikadini. Kana ari mukadzi anobhadharira nomurume wake nekuti ndiye akamutora akatora mhandu vanoibhadharirawo mhandu. Kana wagwata muti uno masanzu unotakura nemasanzu yacho hauhumuri masanzu kuti aiwa masanzu ndosiya. Saka ndiri kuti inini tiri kukumbirisana neshamba kuti vanhu avo mbakurumidze kuuya nyika yangu yanyangara ndinowaditsa ivo vanhu vari pano ruzhinji hwopano huripo huri kuchema neizvozvo. Kana vasingazvide asi inini ndinoda kuti wasunungure vana vadiki vagare vakasununguka. Ndatenda. Chatakungokumbira kwamuri mambo ndechekuti muzvimazuva zvishoma zvatiri kuda kuti tikwanise kunge tichidzoka sekuru nagogo hapana achabva achienda kumba kwake nekuti zvekuzouya nevanhu tichizoona pasisina mumwe munhu zvinozotiomerawo zvakare. Kana watiza wachinzi waenda kumba kwavo zvatinenge tichitaona ipapo zviripo zvinofanira kuti zviitiwe. Hatinei nokutiza kwavanoenda kupi kwavanoenda. Kana vakaenda kuIngland vanotohwa ikoko vachiuya. Mavanzwa vataura vachititsanangura kuti chii chiri kutora nzvimbo. Pakaipa pakaipa. Tanzwa zvakare mashoko achisiyirwa kuna mambo kunzi mambo onai zvekuita nzvimbo yedu imbochenurwa. Iko kwemakitsi kuya kuya isu seDrumas Media takasiya tapromisa kuti tiri kudzoka. Hatikanganwe. Nhasi uno tasvika pane imwe nharaunda zvakare ine dambudziko rakadai. Regedzai timbotekeranawo masango. Tichataura namambo. Ndakanzwa vazhinji vakutaura kuti in'anga dzenyu dzamaakuda kufamba nadzo. Kana musina solution tinotsvaga dzedu dzacho. Kana mukati in'anga dzako neshamba aiwa inini handirambe nekuti chatinoda pekupedzesera ndechekuti dambudziko riri kunetsa munzvimbo rapera here uyezve tazivawo futi kuti ndivananiko vari kuita izvozvi. Naizvozvo regedzai tiisire pano nhau iyi mhuri yeZimbabwe. Patinosangana tinenge taakukupai update yekuti zvakamira sei. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.